Tinoda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichivimba kuti muri kukomborerwa Mwari ari kutaura nesu pamunenge muchiona zvirongwa zvamunounzirwa neMandara SDA. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai tikumbire Nyati vativhure nemunamato. Nyati, tinamatirei. Ngatinamate. Baba munoshamisa umusoro kudenga, totenda nemukana wekugona kukurukura nyaya dzeupenyu nekuedza kupangana mazano. Tokumbirawo simba renyu pamusoro pedu muna Jesu tinamata. Amen. Amen. Uko, my God. Gumbo. Nyatuko. Makasimba ere gono. Makadikoko. Gumba. Shumba. Vari wiru? Vari wiru? Masakatla. Garra masango. Ubatake zvigure. Vari wiru? Tinotenda. Regai tikumbire Nyati mumbokwasisa hama neshamwari dzinoona chirongwa. Ya, shuwa hidi kwaro. Makadini kwa hama dzangu ndoitwa Gardner Tsikada Muyera Nyati, muzukuru wachipunza. Ndobva parusape region 42 pamaoresa kwa Mutunga Gore uko. Vanhu vazhinji vanovhunza kuti imbori nyika yakaita sei. Ndoda kuti muti tapedza urongwa huno nditsvakei ndigokusvitsai nzvimbo yoyo hamusati mabona zvakadaro. Pazuva ranhasi ndinoda kuchingamidza ana maikuru wangu, maikuru Neti, maikuru Lydia, maikuru Kere. Idi Mwari akukomborerei. Amen. Amen. Makadi yenyu vadiwa vatariri nevatereri. Zita rangu ndinoitwa Obert Mudzengi. Ndiri mushumiri mukati mesangano rema 7th day. Tinobva kuShurugwi. Ndiri muira Shumba. Tisu vana masinire. Tisu vana munhu watogwa. Tisu zvakare Shumba dzesango, varidzi vesango. Zvese zvimwe zvinenge zviri musango zviripo to save our interest. Ndo zvatakangosikawo takaitwa tisingazvitarisiri but zvakangoitikawo. Saka ndoda kukwazisa mirambwi yose iri pasi rose tenderere. Ndichikirama ndichikukurudzirai kuti tongai zvakanaka masango mamuri umu. Ndinotenda. Maoneswa nhamu nakasongo. Okay. Ndira kukwazisa vateereri. You are looking very smart today, sir. Nasaka kukwazisa vateereri vose. Ini ndinonzi Charles N. Makombe weHumba Mubarwe Nyanguru Tendera 1. Humba 1. Ndinoda kukwazisa vanhu vari kuteera. Ndakanyora papepa. Bhozi wakawanda. Ndinoda kukwazisa Tafara Muchenje ari kuUK, ndovatezvara wangu awa. Hanzvadzi yemudzimai wangu. Ndinoda kukwazisa Simba Muchenje kuUS. Ndovatezvara wangu futi iwawa. Ndiri kukukwazisai imi nemhuri dzenyu. Makadiniko wana wafanaka. Ndinoda kukwazisawo mbuya wangu wari kuZambia. Wanonzi Mugowe Murapa. Makadiko mbuya. Gogo. PaZambia apo. Mai kusema Priska. Muningine wemudzimai wangu. Hey. Makadiko mainini. Ndiri kukukwazisai pano padare. Mwari akukomborerei, akutungamirei. Murambe muchiteerera nemacontributions enyu. Tinoada kuteera kuti nzvimbo iyi program iyi irambe ichienderera mberi. Mwari akukomborerei. Amen. Amen. Thank you Humba. Yeah. Mururamba muchimhorosa vanatezvara asi hamusati pane Kwakanaka here kune zvisina kubviswa. Kune jeredzwa here kana kuti mudabondwe. Wari kuteerera padare. Handiti. No, thank you. Kana wachiteerera hatirege kuvakwazisa. Thank you Seku. Thank you. Right. Ndoda kukwazisai vateereri vechirongwa chepadare. Ini zita rangu rinonzi Ernest Mupunga, ndiri Gono. Nhasi ndoda kumbomhorosa vana Gono vese pasi rese tenderere muZimbabwe, kunze kwenyika, America, kupi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndoda kumhorosawo zvakare imwe hama yangu inonzi vaKavhila. Vanopindira kuBorodale. But mazuva ano vari kuramba vachipinda nesu paMandara. Vanoti kana program wakasaiona
vanobva vatoti nditumirei nhasi handira kuiona, I don't know how I missed it. He is such a supporter of this program. Mwari vakuitire zvakanaka hama yangu pamwe chete nemhuri yako nemudzimai. Mwari vakukomborerei. Amen. Thank you Gono. Ndoda kukwasai vateereri mose kwamuri, tinotenda zvachose nekuteerera kwamunenge muchiita macontributions enyu amunopa. Rambai muchiita zvakanaka apo tinokurukura kuti tisimudzirane pakutenda takamirira kudzoka kwaJesu kwechipiri. Hallelujah. Rangu zita Tapiwa Zinyemba, mufundisi ari kuSavada, mutungamiriri wemayouth kuNorth Zimbabwe Conference. Vanobva kwaGutu ndo varidzi venyika yekwaGutu, vana Madlira Pazhe, Wegona Chitova, Sambiri Mauruka, Gutu Mukuva Pasi, vari Hwiru, Masakadla, Garara Masango, rikandimbowedzera ichi ndaimbosiya Chipazhamongo, vane ushe huri mumongo huri muganda hunopepereswa nemhepo, ng'ombe, mbudzi ndedzavarombo, vaira gumbo mose. Ndinokutendai nekuteerera kwamunoita. Rambai muchishumira nekunamata Mwari. Mwari vakukomborerei. Hallelujah. Tinotendai. Ndinoitwa Mudoni. Ndoda kungokwazisa na Semaita. Ndosaka muchiona kuti tinongoona zvigaro zvepamusoro. Ivo vandogona kutowadzinga izvizvi. Ndikangoita rana Samaita chete. Ndokwasana Samaita kwose kwamuri. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tisu vanhu vacho. Hakuna vamwe. By your stripes we will make it. Pese pamuri penyai onekerai. Tisu vanhu vacho. Plus unobva kwaRusapi. Plus ndobva kwaRusapi. Afamba. ZvekwaRusapi zvinei. Mwari vakuitirei zvakanaka. Nhasi musoro donyaya uri kutiwo dhuma naMudhara. Yeah. Nechindevere tinoti Udhuma. Lomdala uya. Dhuma naMudhara ndo nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Tinzwe kuenda Nyati vativerengere nyaya tinzwe kuti nyaya yekudhumana yakafamba sei. Hanzi varume ndibatsireiwo. Ndine kanyaya kari kundinetsa. Ndakaona Mudhara aine girlfriend. Ndaimbonzwa nyaya ichitaurika as rumors. Ini ndichiramba because baba munhu mukuru in society and ku church he is a respectable fellow. Pavale iwe yapfurai apa dhuma nawo. He knows I know what he did. Takatotarisana maziso. Vakangotarisa pasi. Ini I'm angry. So angry with him and I'm embarrassed. I just walked away ndichishushikana. Hapana akataura nezvazvo and hapana ataura nezvazvo. But kumba kwava tension yakawanda. Mai is not sure what is happening. Asi kune mawani chaiwo. I want to confront him over the matter. Because mama vakazviziva panenge patoipa. Asi Mudhara wants to pretend kuti hapana chakaitika. He still attends church meetings and a life iri kuita kunge iri normal kwavari. Yeah. Zvakaoma. I pray that because hanzi Mudhara saka inini ndabuditswa munyaya yacho. Madhara ndimiko. Aiwa umo. Inini ndabuditswa mu-equation. Yeah. Hanzi takatarisana. Apo ndakamutarisisa Jesu. Iye akanyemwerera. Mudhara haana kunyengerera akabata. Tarisa pasi. Saka ndo nyaya iripo. Yakaoma. Regai timbonzwa bhaibheri kuti rinoti kudini. Bhaibheri toverenga kuna Exodus chapter 20, toverenga vhesi ya 12. Inoti iyo, kudza baba namai vako kuti mazuva awedzerwe panyika yawakapiwa naJehovha Mwari wako. Muchirungu inoti honor thy father and mother. Honoring your father and mother. Solus University, Toko, Mudzenge. Oh, thank you. Yes. Panapa tiri kuona pari kuita transition pamitemo ine 10. Yekutanga 4 ine chekuita neukama pakati pemunhu naMwari. Then yekupedzisira 6 ine chekuita neukama huripo
pakati pevanhu mukugarisana kwavo, but wokutanga wachona wechi5 uyu wataverenga unotangira mumba kuti kudza baba vako vakuru vemba namai vako zvisati zvanyanya kuinda kujekerere, but inozotevera imwe yekuzopedzisira iyo yava kungotaura zviri general kuti tingararama sei sevanhu mukurespectana. But uyu wokutanga uri kuti kana totarira mutemo kana kuti ukama huripo pakati pevanhu nevanhu, first port of call is kuti respecta vabereki vako, baba vako namai vako vanova ivo vakakuunza panyika. Tikatoenda kuNew Testament kuna Ephesians chapter 6 pavhesi ya2, same command inoripitiwa but yowedzera ichiti ndipo ari kunyora zvanzi this is the first law with a promise. Kuti imwe mitemo yose haina promise, but uyu une promise yekuti ukaita izvi I will guarantee kuti mazuva ako anotowedzerwa panyika yandichakupa pauchanogara. Saka this is the first law with a promise, and haungazogoni kugarisana nevamwe vari kunze kwemumba mako mawakaberekerwa kana usingagoni kuremekedza vabereki vako. That means kuti you become a social deviant, hauzovi munhu wakanaka. Saka pari kunzi pano apa ngatikudzei vabereki vedu vanova ivo vakaita kuti tiuye panyika. So Dr. Zinyemba, kukudza vabereki kuita sei? Mwana wega wega tose tiri panapa vabereki vedu ndo vakaita kuti tinge tiripo. Dai vabereki vanga vasipo, dai tisipo. Saka zvoreva kuti ngavaremekedzwe, vakudzwe pane zvinokudzika. Zvinorevei kukudza? Pane zvinokudzika zvorevei? Examples. Yeah. Because kana mukangoti kukudza, I think it may be part a bit of a definition. Yeah. Because pastor was rubatanza nerimwe vhesi riri kuna Ephesians. Anditika? Yeah. Rati munashe, andizvo. Yeah, it also says kuti munashe. That means kuti pane qualification. Okay. And the qualification is kuti we respect them in the Lord. What that implies is kuti God first, then the parents are next. So kana vabereki vakada kuti ndiite chimwe chinhu chinopikisana nezvinodiwa naMwari, my allegiance is not with them but it's with God first. But even though ndisingawirirani navo pane zvavanenge vati pamwe ndiite kana kuti pane chimwe chinhu, ndinofanira kutaura navo even ndichiita disagree navo ndichizviita with respect. But baba wangu vakataura kuti enda unotenga doro. Iwo usingawirirane nezvedoro. Ina ndiwirirane nezvedoro. Ina ndimwi. Vabereki vangu inini havazi maKristu. But inini ndiri mundoenda kuchechi ndiri musavada. Vhesi riri kuti kudini? Vhesi riri kuti kudini apa? Kandipinde nchiti pandati kuvakudza pane zvinokudzika. Munashe. Kudza munashe. So ini ndinofunga kuti ina handigoni kuenda kunotenga doro racho because ndoziva kuti Mwari havaritendera, havaridi. Saka ndinotaura navo nenzira inoremekedzeka kuti inini baba pane izvizvi handigoni kuita izvi because Mwari havagoni kutenderana nazvo. Ndinokuremekedzai mukandituma kuita kune zvimwe zvinhu ndinokwanisa kuenda, but handigoni kunotenga chinhu hanzi chandoziva kuti Mwari haatenderani nacho, chandoziva chogona kutokukuvadza. I still love you my father. Ndinofunga kuti ndokwanisa kuita izvi for your own benefit, not for this, but ndichivaremekedza nokubva ndavanakura, but ndinonyatsotaurawo nenzira ine ruremekedzo. Ndo pandiri kureva napo ipapo. Tiri kutaura maybe baba vari kutoramba, vari kutoti hakuna izvozvo, enda unotenga wozoenda kuchechi because you are under my roof, uri mwana. Maconvictions Yeah. ekunamata ndako haasi They are not mine. ini mumba mangu ndo zvandinoita. Enda unonotengera doro wadzoka hako wozogeza woenda kuchechi. Yeah.
inini hangu semaonero angu nemadzidzisirwo andinomboitwa nevafundisi vedu ava vamwe ndeyekuti iwo nawo ka aiwa ndangoti vafundisi vedu avafundisi vangu futi ndeyekuti iyo ndakumbobva pamwana ndakuenda pamudzimai Okay. vanoti kana uine murume wako asingatendi musi wesabata unomubikira sadza iwawo unoziva kuti zuva resabata izuva rekuzorora unopa murume wako sadza woenda kuchechi correct wasiya wamubikira correct so inini ndikatora derivative from there ndiri mwana baba vanotoziva kuti ndinoenda kuchechi and ndinotaura nawo ndiwakatobvumira kuenda ikoko ndiri mukati memba yavo even kana ndatokura whether ndichiri mudiki ndiri under his roof or not his roof inini handifungi kuti ndogona kuvatendeutsa nekuti doro ramati ndindotenga handindotengi no matter how polite I may be because baba vandituma havana kunditi imwa doro pandinoti munashe ndepekuti baba vakati mwanangu imwa doro kana kuti mwanangu ende tindopira midzimu nemashavi ipapo I wouldn't but kubata point yataurwa namufundisi ndeyekuti iyo I will go asi ndataura kwavari if it is the first time zviri kuitika or time and again I keep on reminding baba munoziva kuti inini doro handidini even kubata doro ndinenge ndisingade kuti ndidini ndidaro but nekuti mandituma I would not resist it kuti handitoendi nekuti mwari havazvidi saka handataura zvakanaka handisi kundokutengerai that would be my stance. Yes, Humba. topinda hedu munyaya yacho Yes. Ngatingobata maybe set up yemumba kuti baba na isi mai. tiri kutaura semakristu Right. baba ndi baba whether mukristu or not Okay. munzwanaka Right. panapa zvataurwa panapa zviri kutaurwa kumakristu but baba whether anonamata haanamati ndi baba Okay. so kukura kwetakaita isisu Tell us. taisaenda hedu kuchechi but baba waiti unofanirwa kuenda kuchechi mamwe madzibaba etinoziva achinwa doro achiputa fodya anoda kuti mudzimai wake nevana vaende kuchechi. We have experienced that. That's what I mean. So kuti baba wandituma ndotaura kuti ndekuti ndiri mukristu ukaramba wase mukristu that's a fact. Teerera kana uine zvaunda kuzotaura after you have done it. Okay, thank you. Ndikona doko vari Regai kuvavyo. ndipinde ndikupewo menzaniso uyu wakatonyatsoitika. Ndoda kuti varume ngative vanhu vari principled. Right. That is point number 1. Right. Rimwe gore takamboenda kunoroora pari kubviswa tapedza zvikanzi panodiwa doro, kreti yedoro. Ngaiuya apo. Ndobva tata isu zvedoro hatitengi doro. Zvikanzi hakuna kwatinoenda pasina doro. Ndobva tata kana zvakadaro aiwa regai tiite sedu tiende because doro haritengwi hatichigoni kuritenga. Ndobva tabuda panze munyaya chibva imbomirai vana teta vana sekuru kochiko yowe kikiri vanetsa ndikati kana zvakadaro takudini takwenda ndokubva wazozvikanzi zvedoro zvanzoita sei zvapfuura zvagadziriswa saka tazopedza tagara apo zvikanzi ivana mazhira ndivaramba kutenga doro kaimi aiwa tichasangana but after that we became friends autoti uyu zvedoro havadi kana tikasvika pamba pavo ndevechecha vobuda indofunga kuti tikangova principled tinobva tamirira zvokwadi. Ini ndoda kupokana napo pekuti izvo chandinoziva kuti chiri wrong pamberi paMwari ndobva ndaita nekuti ndibaba. Indofunga kuti Mwari unomira newe kana wamira uri paprinciple warambira paprinciple handifungi kuti Mwari unokusiya. In other ways kana ndadaro kuti nokuti ndibaba ndiri kuti Mwari mimi muna basa ndakumboenda kuna Satani ndiwo Mwari wangu. Saka indofunga kuti
kana pari paprinciple baba vachida kundidzinga pamba ngavandidzinge nekuti waramba kutenga doro saka ibva pano ndinobva pamba ndakasunuka because baba vaita sevandira but vachiziva kuti munhu uyu ari principled haasi munhu anombopota pota unenge watopa chidzidzo chakakosha. That's my thinking. I know Wampunga Right, just very quickly and briefly. I think just for quickly, example yapo na mfundisi I totally agree. Yeah. We've also encountered that many a time pakundorora. Chita vanhu vari kuuya kuroora havamwi doro. Mati vanatezvara vachizoti anochitigire makokokora. Kana kuti apa mari yemuchabvisa tichandozvitengera doro redu. Pamichato zvinoitika, that is very common. Inini manzwisira ndapanzwa ndaita pa example yapuwa na mfundisi. Ndekuti ndandanzwa chekuti emphasis yangu ndaita pakutumwa. Right. Baba havasi kunditi tora mari yako undonditengera doro. If he does that, I would take the same stance that pastor has done. I've got people, relatives who say, ndipo mari yedoro kaniwe mzukuru, ndipo mari and what not. Kunoda kuti sekuru hati doro harimwiwi kani sekuru. In a very light and whatever, but you don't give him money on the under the pretext yekuti ndoda undotenga doro. So I understand. Indiri kutora pa element yekutumwa. Ndo pandiri kutorera, ndo pandiri kuisa emphasis yangu. Baba ndipa mari yake ati enda unonditengera. Ipapapo ndo pandiri kuti the way I see it is a bit different. And handisi kutadza kuti handiri kubva pa principle nechikonzero chekuti ndatora example yamai vane murume ari musabata, murume achidya nguruve. Handitika kana kuti achiputa fodya. Bhaibheri rinototi haumurambi nechikonzero kuti ari kuputa fodya. Asi unotoziva kuti Mwari haazvidi. And the same man you cook for him, you do things for him. So ndiri kungoda kuti consistency within the home ipe harmony. Because mai vari kubika sadza. Iwo woti ndaramba kutumwa. Because we are probably talking of a teenager. So we don't necessarily create crises where there is no need. Semaonero angu. I would rather comply, but baba wachitoziva kuti doro handimwi. Wa munhu mukuru, you can also talk to munhu mukuru pa age yoyo. You don't say baba chibva yamandidzinga nekuti ndazodai. I think it would be more confrontational and it may make him harder. So on that basis of the introduction, where we were trying to understand how people relate one to another. I like the way Pastor put the introduction, wachitsanangura verse. The first of all, ndimwari arikutaura nezvake. Then patakutanga kuta ne human relationships. The highest level of human relationships is baba na mai vangu. And how I relate with them. Then the rest will seem to rank thereafter. Now, Mvunzo, what we are now going to discuss today, we premised around a few questions and a few ideas. One would be a big one, and I think what maybe Bible deals with this sort of thing, particularly nyaya David and nyaya Jacob. Baba kana vafunga kutsvaka mumwe mudzimai. Andika kana kuti vafunga kuita upenyu hwavo nemumwe munhu asiri mai vangu inini. To what extent do I play a role in high values? Nekuranga baba, nekuabatsira kuti vakurasika. Kana ndiri kuona kuti vari kurasika. This man ari kuti uyu munhu mukuru uyu, I think, because narration yake inenge iri kuda kuratidza kuti atori munhu atobva zera. Because ari kuti vaenda somewhere ndo paari kusangana nababa, and baba pakuonekwa kwazvo hazvina kumira zvakanaka, and baba nemwana they both agree kuti something was amiss. Okay? Saka kumba kwakutotranslate attention. Saka mwana ari kuti I want to fix this, I want to confront mudaro so that I made peace. Otherwise mai vangu vanga atotambudzika pane nyaya. Saka ndiri kuti maybe pamwe in our discussions we want to then see kuti ari mwana, now that we've explained the role yemwana kwokutanga, ari mwana aona kuti baba pamwe vafunga kuti vatsvake mai nini, vatsvake mumwe mudzimai. What role does a child play in that, in terms of morality direction? Anogona here kugadza baba pasi kuti baba apa ndiri kuona sekuti makurasika. Thank you. I think ndopa tasvika besa ri pari kutaura nyaya yekungoti pandachida kutovhunza kuti mubereki anotsiurwa here
nemwana anogadzwa dare nemwana. regai titaure panapa chikare kare nyangwe nhasi right wakada kuita zvamanje manje semataura akuita mukomana imba inoparara haana zvaita baba havatsurwi nemwana nemwana baba havagadziki dare nemwana whether chikristu chemuda kutsanangura I don't know asi baba havagadziki dare havatsurwi havatongeswi hey umba indiri kutaura because ari kuti kumba kwaane tension mai havasi kuziva kuti chii chakaitika tension iri pakati pemwana nababa mai havasi kuziva you know what I mean saka kana ukataura baba ukagadza baba dare unenge uchitanga papi hey kana tichiti baba havatsurwi kana mai havatsurwi nemwana correct ndizvo here namai zviri kuapply kwese ukaona mai wako iwo waine boyfriend unotanga papi yawa ndi baba awo tombutoti mai wako iwo uone bo zviri kuitika kutongosimudza boyfriend inini pamusoro ivadati regai dhoko wangu vambonyara dhoko yachallengwa jesu hapana paakambotsiura mai vake here mubhaibheri vaenda kutemberi jesu aenda kutemberi ari kushayikwa Jesu akati koima hamuzive kuti anga asara achita basa rababa achita basa rababa vavamboenda kumutambo mutambo wapera vakati todzokera kumba then vari munzira vakazona kuti pamwe mwana wedu hatinaye pano vachifunga kuti pamwe ane vamwe vana kana dzimwe hama ndokuzona kuti haapo ndokutodzokera kunomutsvaka vakamuwana ari mutemberi response yake yajesu vakati ko nemhaka yei zvikanzi I am about my father's business but after that mukaverenga the next verse inotaura ichiti jesu akazvisa pasi pavo akazobuda mumba imomo atova nekumakore 30 kuti anotanga ministry yake but nyaya yatiri kutaura nezvayo iyi the child uyu ane some duty to do to help the father because vese vanoenda kuchechi and baba vatori mukuru kuchechi mwana haasi anogona kudero anonoconfronta baba vake directly but panofanira kuti patsvakwe nzira yekuti pamwe angataura nani mumwe munhu anogona kuzonodetsera baba vake. Actually, according to the Bible, this is not a father. He is actually a male. Because so Manoy was born by a male. kuna First Kings chapter 2 verse 2 right. David achitaura nemwana wake Solomon anoti angava kuinda kunofa kubva ari kumudza mashoko okupedzisira anobva ati be strong therefore and become a man. What that means ndezvekuti we are not born men but we become men. We are born males but panofanira kuita transformation so that we become men. Vana kuita baba kana uchingofamba around pamwe uchimitisa vakadzi uchidi you are a male when you are not taking care yevanhu vaunounza panyika. Saka this father is not a prototype father but he is more like an animal. He is a male who is doing zvisingatarisirwi kuitwa nanani nana baba. Oh doc, sorry. Chaivo. Sorry zvenyu doc, ndaona maakutsamwa. Dzatsamwa. Thank you. Ini ndoda kupokana naumba. Okay. Horo indatanga ndataura kuti haugoni amutaki nyeka muchindoda kupokana nani humba is not yet ndatini haugoni kukona yazogadziswa ndini hana kutaura kuti enda uku ndangotaura kuti haugoni kugadza baba dai ndopa muda kupesana napo here ndopa ndoda kupokana napo achipokana hako manje
Matthew 18 verse ya 15 inonyatsotaura zvakanaka. Inotiyo kana kune wakutadzira enda kwaari Very good. utaure naye. Kana mahwisisana yapera. Asi kana waramba tsvaka wepiri. Okay. Kana achizenga aramba mochizoenda henyu kuungano mochizomuidza muhedheni. Indofunga kuti mwana uyu aona baba amene kwavanga vari. Aona baba vane kuvhale handiti wherever that is amene kwavakanga vari. Vaona baba vane chibhebhi vane pfambi. Because mudzimai wavo ndiye ari kumba uka. Kana una yatova pfambi apo hatina problem. Saka indinofunga kuti mwana uyu ari kuda baba vake. Ende baba vandi erida indoda kuti mufana wame wagona kuita zvakanaka kana wakateerera. Don't be a hypocrite. Baba ava is a hypocrite. Ende iwewe ukasataura na baba ava ndokutorose one of the hypocrites. Enda kuna baba, tora baba, mobuda moenda. Baba, ndinokudai chaizvo. Ndangoti tingotaurirana sevarume. Murikuona zviri kuitika izvo. Mirai. Muona zviri kuitika umba umu because tiri kuzivana. Mama havasi kuziva handisati ndavaudza. But zvamakaita paya babaka muri baba vangu. Indoona sekuti izvo semutungamiri wesangano sababa vedu vanofana kuita lead by example. Muri kutipawo muenzaniso usiriwo. Saka indofunga kuti baba zvakanaka kuti mugone kusiya. Otherwise mukasasiya Bible zvautaura kuti kana maramba ndonotsvakawo wepiri. Ende munokwanisa kuzonyadziswa baba. Saka indofunga kuti waita rudo, andifunga kuti baba vanogona kurova kuti wanditaurire. Kana vakamurova ngoti kana zvarambaka aibva ndakuenda kuna elder kuchechi, ndakuenda kuna pastor and maakutozonyadziswa. Ndo maonero angu. Ndosaka ndiri kuti ndinopokana omba kuti baba havatsiurwi. Kana vapedza madyira ndimbotaurawo. Aiwa indapedza. Regani mbozwa Nyati ndoziva pamuri. Madyira muri kuona sekuti zvinobuda here kuti imi mukatoti mwana atoti ndakuenda kuna pastor, ndakuenda kuna nyaya dzamuta dzinoitika here kuti tirikutaura tiri muno umu ungati una mudhara wako kuti kana mukasarifoma ndikuenda kuna mai ndikuenda kuna baba ndiani pakuwaje. I don't think that's pane danger futi mudoni. Ndandanzi ndiri kumbopowa flow. Okay. Ndo munozodaro ni batafika mudaro. Uzwa pane danger ka. Hapasiri kure. Akaenda kuna ana sekuru. Baba ndongoza kuti yabva kumwana. Don't forget that. Vanhu vari kuzwa nyaya itu. Okay. Ndosaka nchiti ngavapedzerane vari 2. Right, regai ndimbopindawo. Muchitopinda gono. Pane here vari kupikisana nevhesi raverengwa namufundisi. Rekuti kana aramba kana aramba kana hama yako yakutadzira iri kutaura baba iri kutaura nengwe yesangano. Saka iye atadzira nani? Aiwa vhesi hatisi kuramba. indikuri rambe Riri kuitwa misapply. Kanda ndichida kuti nditaure ndepekudai o. Inini ndinofunga kuti ndoda kumbotanga ndataura pataurwa naHumba. Pe vana baba vedu isusu vekudhara vakatoti createra a wrong precedence. Ndiri kurevei kana ndichidaro. Tiri kuti baba havabvunzwi, baba havagadzwi dare, baba havataurwi navo, baba havasikwi navo, havafarwi navo. Baba wavhunze chikwereti. Baba vabva vaita huma picture iyoyo. And that picture iyoyo, people are moving away from it. Vari kuona kuti tinombodiscussa nyaya panapa tichiti ndakaigirwa bhachi chete. Because you are a foreigner in the home. Mai ndo shamwari yevana. Pamabvunza kuti ko mai vanotsiurwa here? Humba vati havatsiurwi. But you could see kuti there is a lot of misgiving. Yekuti mai vanogona kungotaurwa zvakangoreruka kuti mama zvamaita hazvisi right. Vachitoseka vari vaviri. So indiri kuda kuti vana baba
ndisati ndapindura nyaya yevhesi vana baba let's move our stands hazvibvi kuvana zvinobva kwatiri saana baba especially the younger generation kuti we are going to lose our children if we keep it in mastands iwoyo kuti whatever zvandaita zviri right handikwesenwi handibvunzwi. I had a guy ane vana vake akambogara pasi nevana vake zvikanzi naye vana vangu in a very vatori kuholiday in a very jovial mood zvikanzi chimbotauraiwo zvinhu zvamunofunga kuti inini sababa ndoda kuti zviimprovwe pamuri imimi ndopaakaita sei haubvunzwi mbvunzo iwowo. saka paakabvunzwa kudaro vana vakabva because the father was free ende vana vanga vari free ende vana vakatanga kudedemura amudhara pakati andikazoti ho zvakwana let me digest what you have said. But what he then said, hold on. What he then said is, I learned a lot about parenting. And there are a lot of things, my notes andakatora from what my children say. Because Pastor Paul kutaura kuti, uri baba here, ubaba hausi wekungoprovider chete nekuchikidzira nekuti hautaurwi newe. I think it goes beyond mfundisi. I hope you agree with me. It goes beyond. You are a friend of your children. Yes. With the other time tatine some parent aiti inini mwana wangu haana zvaanoita asina kuuya achishaya neni. Even musikana mukomana anozviita musikana anozviita because there is a relationship between the father and the children, so you can correct each other. If you get to that level, what is zvataurwa naPastor Z zvinoitika. Handisi kugadzika baba dare, handisi kuvathreatena kuti mukasadaro ndienda kumadhikoni. Handisi kudaro. But ndozvavataura kami Pastor C. Aiwa, ndo pandiri vakukwenenzvera. I'm not threatening for anything. We are really helping each other as brothers, brothers in Christ. So I think that it all depends on the relationship, ne experience yatinayo nevana vedu as parents. Thank you God. Paine relationship. Babangu hausi brother yako. Yeah, hold on. Dai baba wa ni mwana uyu paine relationship. Ngada yakatotaura kudai. Angada yakati akodedi ndeipi. Ipapo ikoko ndeipi yemakai muina ye. Dai paine relationship. So guys, look. Saka iri kuti ngai create relationship handiri kuti apa ngaenda. You're right. Okay. Handisi kuramba even zvataurwa naZi. But look, nyaya iyi inoputsa musha iyi yetogara panapa. Let's not be on. Kana ikasataurwa umba. No, ndikuti aiwa. Handisi kuti sataurwa kana kudini. Depending kuti ichataurwa nemuto upi. Right. Ini ndiri kuti mwana haagadzi chinyi baba dare. As simple as that. Get the point. Especially dzinogadzwa dare ndedzekuti baba ko makabva manyima mari zvokuva idzo dzinogarwa mutaura nababa idzi yekuti waona waine girlfriend mai waona waine boyfriend. I don't know. Sorry, ndadongotaura hangu ka one statement vasati vataura mufundisi. But do you already see from the relationship nenyaya tsamba yanyorwa kuti baba vatori pama1 already as it stands? Yeah. Even tisati tatombotaura hedu zvekuti ngavandotaurira mai kana kutaurira mufundisi, already tension iyoyo baba realizes something, his conscience is still kicking kuti zvandakaita hazvisi right. Handiti? So the responsibility takuzopa hedu recommendations way forward ndeyekuti baba ava tichataurawo navo kuti stop it immediately. You don't need mwana kuti nokuti what lesson are you teaching your children? Yeah, now you are speaking as his brother. You are speaking as the brother of the father. Not as the son. Not as the son. Yeah. Stop it, no shanda is the brother. I want that is We can tell him to stop it. Whether dancing one and out about to stop it. But samaita nyati tamu 21st century. Hakuna zvada azvichiji. You know what? Let me give an example in Bible. Let me give an example. Muchapa example. But because kana example ndi mu 21st. Aya ndandoda kuti nditaura uramba kuti nditotaura. Because aishandika. Because isusu tikada kuramba tiri kuti zvaitaurwa nemadhara edu kudhara uko iko zvinoizvika tiri kuti vana ngavadzokere kumashure tamu 21st ngatifambe tiri mu 21st. No, I think you are missing the point. The point is nyati wambotaura. the point is not saying kuti
zvakaita baba zviri right. No, we are not. We We all are that agree we kuti agree. hazvisi agree. Even right. pastors here agree. aya we agree We all know whether murungu kana kuti muindia kana muchinese the feelings dzine muchinda wekawo, any human being would feel like that. Correct. Ndizvoka? Yeah. His feeling is he's angry, he's embarrassed. Anditika, and that's the reason why he wants to remedy it. And ari kufila kuti kumba uko kwako, I think there are things that we can do better. And vanhu vari kuzwa nyaya dzavo vanhu tu avo izvi tiri kuzviziva But my work suspect. mai vari kungosuspecta kuti pane something. amheno zviri kungoitika. We Watorana don't know what is girlfriend happening. here, zvaita sei? But I was going to say kuti even mubhaibheri chaimo, you know, we're reading mai manje bhuku raKings mai manje anditika, that guy says kuti kuna Bathsheba enandoti enanokumbira kuna mambo Solomon, ndiani Adonijah anoti kumbira mambo Solomon kuti vandipe Abishagi. Abishagi, yeah. Wandipe Abishagi. And aiudzisa mambo. That's right. Whom we could say a concubine of the king. Anditika. And that request, just that request was adequate. Kuti aitwe put away. So the point yandoda ngobudisa ndeyekuti uyu mwana arikuda kutora space. Ada kureprimanda baba. Yes, arikuti zvaitwa nababa is can be put aside. Of course, pasina sexual relations and all. Muchaona kuti mubhaibheri pakawanda panotaurwa pamusoro pevana who wanted vaiona zvaitwa nevabereki wavo vaida kutsura, vamwe who felt kuti the parent could have done better. The Bible itself speaks around that. Saka dambudziko rangu apo nderekuti how does a child relate with the father who's errant? Ndochekutanga icho. And we do agree kuti kana paita dambudziko, there are mechanisms. Pachibhoyi taiti unogona kuenda kunana sekuru, but haiendeke kunana sekuru manje. Bozi ndi baba wangu inini manje. Wabuda mumba, saka handigoni kuenda kuna hanzvadzi dzamai wangu kundoti mukwasha wenyu ndo zvaaita. Munhu angatobatsira apa anotogona kunge ari munin'ina wababa. Munin'ina wababa, mukoma wababa. Kuenda kuchechi, kuenda kuna pastor. Kana even hanzvadzi yababa. Yes, kana hanzvadzi yababa. To keep it in house. Kuenda kuchechi, kuenda kuna pastor. Urufumura. Hakuna zvakadaro. Kana zvatoramba pana baba mukuru na baba munini na tete, nyayo unotofa uinayo mwana yako. It never happened. Nyati is very emotional. Hakuna icho hachina kuitika. Baba wangu kana vakazviita, inini na baba wangu tisipoza ndotofa nazvo zviri mudundundu. Than kuti ndiende nazvo kunzoko. Handifumure baba wangu. Regati mbozwawo pastors nyemba wanoda kutouya kuno kuti aufumure baba wako azviiti. pane vhesi iri kuna Ephesians chapter 6 pavhesi ya4 inoti fathers don't exasperate your children. Apa pakateitwa apa. Fathers Apa pakateitwa apa. don't exasperate your children. Correct. Apa asi apa zvakateita ini izvi. ndiri kutaura kunana baba kuti zvinoexasperata vana nekuvakuhunisa ndo izvi. Kana zvinzi exasperate mukaenda kuchiGreek chacho, it's like someone is indicating left then or turn right. Saka sababa you can't say kumwana usaita girlfriend ione girlfriend. That's exasperating. Kokana waiti Ukati ndosika pachitopuwa caution kuna baba. I think yakanaka pastor. Kuti musadero tiri kutongotaura for the fathers who are there who may be contemplating doing the same thing. Ayo yakanaka. Doing the same thing. Ngatimbotaurawo yakaita uyu. Kureva kuti vana baba actually vanogona kukanganisira chi vana vavo. And apa tiri kusangana nekesi yemwana ava exasperated because of a father. Saka as fathers we are not supposed to do it because we confuse the children. Vana vanogona kuzoguma vava kuita zvimwe zvinhu zvisina kunaka nemhaka yekuti isu sana baba taita zvisina kunaka. Saka kana adai odini Ndo pane nyaya. Uko iyo wataura zvakanaka. Uri kuita accident yatoitika. Toita sei mitemo yeaccident, don't move away from this. exasperation yatoitika. Don't move away from this. I am actually Take a warning. picture. Don't do this thing. Learn a lesson.
exchange manumbers nokuti batu zvatoitika but my counsel to him Yeah. mukomana uyoita sei hanzi ndotaura here Muka- ndoataka here ndopatiri mukadzokera kubhaibheri kuna noa akamwa doro wauya manje kobva wauya adhakwa Exactly. ndokubvisa heri famba saka umwe mwana achiona baba Eh, vakashama eh. ndokudii ndokufukidza ndokuseka mumwe akaseka Eh. Yeah. mumwe Then vamwe akafukidza vaona kuti baba vakashama Eh. they could not even look Yeah. at the father Yeah. vobva vanotora hembe vakauya Wogumbeze. backward akavharidzira vakavharidzira nyaya dzababa but mwana akaseka baba Yeah. akachaiwa nekuda kuti vava vakashama akaita makuwa pamusoro pababa akarohwa saka muri kuti Yes. uyaita Akatukwa. exaspate oitwa aiwa akatukwa Akatukwa. saka nyaya saka pane shame Muri kuti chii? avoidance vharidzira baba wako Yeah. ndo nyaya iripo Shame avoidance yataura ndio chaiyo. saka rega ndipinde akomana rega Onayo. dzakuvara okay regai vapedze nhasi wakomana baba vakakanganisa but vanofanira kubetserwa Nani? but How? vachisara vane dignity. Hallelujah. Eh, Saka famba. Pindayi baba, details it's mufundisi, not musaita the theorize. best Yeah. kuti ave mwana uyu anonotsiura Famba. baba vake Yeah. ngatitsvake inzira Yeah. Alright. yekuti mwana zvinganosvitswa sei kuna Hallelujah. baba vachisara vari baba Now we are talking. chirega mweya uri pamusoro pako iwe rega Thank you. ndiuye ndoda Regai tinzwe kutsigira ava but asi ndichipokana nanyati Taura henyu. Unoda kuchengetedzwa. Mwera wangu wesabhati chete iyeyo Taura iyeyo mwaziva kuti chii ini handisida kunyadzisa baba vangu Yeah. because ndikaenda kuna tete hanzvadzi yavo ndawanyadza ndakutovanyadzisa because hanzvadzi yavo ichaudzawo shamwari yavo yozodi zvozodi anenge akafumuka even kuudza baba munini munin'ina wababa oro baba mukuru mukoma wababa ndoda kuti zvirambe zviri kwatiri tiri tu yongoperera mumba medu zvopera I'm zviri hearing. tiri vaviri because kunge ndakuzonoudza umwe munhu zvichamuremera odzinotsvaga umwe munhu wokuudza kuti usaudza Saka unoitanga Sa- sei nyaya saka ini ndiri kufunga kuti like what I said before ngationa baba ngatimbokurukurai toenda tonoita lunch nezvimwe zvakadaro baba last week zvakaitika zvikazodai pane zvakaitika baba hazvisi kunyatsokundifadza chichi tangoti tingotaura tiri pamwe tiri tu handidi kuti zvibude kuzhe uko toda kuti zvipere tiri tega tiri vaviri I love you, I want to protect you, I don't want to tell anyone baba maonero andakaita muna mai vaya ndoona nge zvisina kunaka hazvisi right inofunga kuti baba havangamboiti problem but paunozo because handiteti kuti nyaya yekuzikanwa nevanhu tu akazoona tete vakuuya baba mukuru vakuuya maine vari kuuya havazogadzikani saka ndo maonero angu yeah well you have a Right. point In- you have a point point Yeah, but pastor iri right you have a And point. then- and then past gono pane coach pane point yamataura here yekuti nyaya dzemarelationships Yeah. between the father and the son ndio key. ndidzo dzinodriver The modality, the method, nemethod even strategy. nestrategy yaungashandisa because of kuti mumba menyu manje makamira sei Yeah. because they are clearly kune vamwe ana baba nevana vavo Tatovaona panapa. we have a relationship we have a relationship yekuti yakacreatwa kubva kare Yeah. yekuti vanogona kungotaura But awa wanaka. yongotaura kuti Yatova baba tradition. hey paipepa ndazosangana nemika hey because gospel usati waenda kure ka anditi nyaya yotongodhilwa nayo Ipapo. ndo pari kubva pfungwa maybe yeava usati waenda kure mudhara mudharaambozviona here kuti one of the things zvemunototaura izvozvo munozoona here kuti zviri kuremera isusu makristu kutsiura baba mukristu ini ndiri mukristu you might actually find kuti baba chidhakwa nemwana chidhakwa zvinototsiurana bhobho zvichitofamba saka let's not put a blanket statement tiri kutaura kupublic kuti baba havatombogoni kutsiurika because if we say that we are creating a monster in the home because my relationships as a father, how do you want to relate to your wife? How do you want to relate to your tinozvitadza hedu tichitora this escape route yekuti handibvunzwi
ukaona ungoti apa hatina kuti ari kugadza baba dare, because dare harigarwi nevanhu tu. Kutaura kuti kana maane dare mune mutongi, mune ari akapara mhosva naari kuzvidefenda. But isusu we have used heavy words to try and avoid communication between son and father. Saka ini ndo pandiri kuti inini point yambotaurwa napastors iyi kuti look guys, ngatiti isusu kamakarekere edu ndo zvazvazviri. But as we move forward with the new generation, what advice do we give? Because inogona kushanda kwedu isusu vana sekuru Makombe nana Nyati nesu, but you find kuti the younger generation, the way they are relating with their children, it's very very different. Vanototaura zviri nane kudarika zvataita kare. Because also exposure yema cultures inoita kuti ndidaro ndiri very very strong. Alright. Because you find kuti in other cultures they don't, what we call sometimes chivanhu. Pastor Ngwaru once said kuti our culture is it is economically intelligent. Petinoona kuti isusu the older generation we are being disadvantaged. We bring in culture, we oppress, and we move on. Where we think it's to our advantage, we say zvinhu zvachinja, matiti ngachiramba takabatirira chikare here. So we end up not really progressing. But we are not helping this young man. Okay. Indwaye varume ngatibatsirane panapa. I know we are talking in academic way. Mukomana uyu kana tichita hakonfront baba, tiri kuti iwewe kapatadzika, what do you do? Ndio zvatungotsanangura chete. Get the point? Yeah. I think Pastor wataura zvakanaka kuti haugoni kufumura baboko. So what I mean. Now kana tanzwa tsamba correctly, zvanzi is a respectable person in the society. Is that not Yes. Zvinhu respectable. Nekwa mukuru kuchechi. Iwe wese one respectable, one is one item society. Zvakanaka zvakaita. It's not new. Yeah. Asikana zvaitika, how do we solve it? I think that's where the issue. We are ready for that one. All right. Okay. But vazhinji vacho vese, even vanotonga vacho, vane zvimwe zvavanoita. But kana abatwa woita sei? Get the point? Womufumura here. Thank you so much, Umba. Rege tichenda ku round redu rekuda kuti tichindo ikokota. Ipere ndruku yapamuri. Muda kupindura ipapo. Ndoda kungobata wedu rokuti kufumura. Maonero angu nemaziviro angu kunonzi kufumura, kubudisa munhu pachena, kumuyanika pachena. But inini nzira yandiri kuya, methodology yandiri kuya nayo, handisida kufumura baba, tiri kutorana toenda parutivi tega. Handina wandaudza. But chandinozoti kufumura kuti ndoda kutora tete, ndoda kutora bamukuru because my brothers, ndo kunenge kuri kudzi kufumura. But kana tiri two, I promise my father confidentiality. Ndezvedu tiri two. Tsamba pamuri kupotsa Pastor Z ndepekuti tsamba yatiyo nyaya idzi dzaimbotaurika ndichidziramba. Handizvo here? Saka mufana aitozvima mudhara. Ari kuti dzaimbotaurika ndichidziramba. Ndakazoita dhuma namudhara. Saka pamuri kutaura imimi pekuti correction, high moral, chichi, ipapo kana mada approach yo ndo paaifanira kuita mukristu head deacon kuna baba wake ne approach yavaroda kuita. Apa payaita ine hard evidence, the matrix has changed. Correct. And the matrix, you need to be very delicate around it. And also and this put in I think maybe pango you're missing in Naumba. Maybe because we come from the same area, our approach and our philosophy could be the same. Could be the same. It's okay. No culture diversity. All right. From philosophy, the way we understand, I don't think it is fair for us to then look down upon ancient wisdom. Because culture is a tradition that has been done over the ages. And there are certain good things.
mwana usagadza baba wako dare. Zvine zvazvaitoitirwa izvo. Usapindire futi nyaya dzababa. Nyaya baba wangu namai vangu kana vanetsana. Upindire. Ndiri mwana andikwani padare rababa namai But vangu. according to this vari kuti Kana baba wangu wafunga kuwana mumwe mudzimai is a point of argument. Right or wrong as it is. This guy is hurt. He's angry, he's embarrassed. That's the reason why ada kugadza baba. Anditika pass. But kana baba wakanga wafunga kuti vari kutsvaga mumwe mudzimai, zvakaita David, zvakaita na Solomon, right or wrong, mwana haana space yake ipapo. Hana. Pane nyaya idzi. It's zero. Hakwani. Saka nyati pamutotaura paka ndafunga bhozi mumwe mudara aiita pfungwa idzo dzakabva ati no mwana akataura neni kudaro ko ndikabva ndamuudza kuti ndiri kudai nekuti mai vako. Ukaudzwa iwewe baba vakazokupindura kuti iwewe wacho hausori wangu. Yeah. Unozoita sei manje? Aiwa, anobva ataurwa kunzi mai wako havasi kuda mubedroom. Unozodii manje? Please, guys. Okay, thank you. Regretenda on our last round. Maybe. Ono mustaura makutaura muvha matokokota. Uri kuenda tanga neline, ichibva waenda neline atizoite naye. Chibva imangopa advice kuna mukomana anditika. Also advice kuna baba. Because vana hanzi apo vakatarisa. Vakaotoonana kuti titaonana musi wa 14 February. Anditika. Baba havagoni here kudzika pasi. Mako ndibvunza imovha mastaura muchipindire papa. Indautaura ndichiti inini. Communication yamagara muchiita yababa nemwana ndoinoita kuti atsvake nzira iri appropriate. Kana communication yagara isipo pakati pababa nemwana, it can't kuti vaende even vari 2 zviri kutaurwa namufundisi. Alright. Because itori hondo pachezvayo vari 2 vacho vanotoita hondo and haazoigoni. But at the same time, from a Christian perspective, pane chinhu chandanotisa pana baba nemwana. Mwana is uncomfortable nezvakaitwa nababa. Babawo futi is not at peace with himself. In as much he has the authority yekuti he ndauda kutsvaka mumwe mukadzi saDavid, he saSolomon, he zvakazodai zvakadai. He is not comfortable. Because if all was well, he would behave as usual. Saka baba vatori nemungava. Right. Saka chatakuda kutaura ndechekuti toita sei kuti tivabatsire. Right. Inini I think it would be a better risk kumwana kuti ataure kumunin'ina wababa, provided vane good relationship baba mukoma nemunin'ina. Yeah. Because baba vanogona kunge vari mukuru kuchechi, munin'ina haatomboendi nezvechechi. Saka good zvokuti kwaari it doesn't make any sense kuti uri kuti mukoma wangu atsvaka girlfriend, murume wese hauzi kuti ane magirlfriend. Saka zvinogona kusameka sense. But kana vari of the same belief, of the same values, anogona kuvataurira votaura navari vaviri. Right. Yes, kana issue ikabuda kuti obviously munhu wandakaona mwana nekuti the fact yekuti mwana uyu ari kuti iyo ndaingozvinzwa handi yega ane nzeve. Munin'ina wababa aizvinzwawo, mai vaizvinzwawo, saka handi yega. Iwe waita evidence. Yes. Chiro chiringoita ndechekuti baba munini vanototaura nekuti uyu mwana wavo uyu mwana wemukoma havamboendi kuda kuti vakanganise ukama kana vari baba munini chaivo vane musoro. Havaiti kuti vakanganise ukama hwababa nemwana, because it doesn't benefit him anything. Kana kuti vafumure mukoma wavo. That's why tichiti ngaifire mumba. So he will find a way yekutaura nemukoma wavo nemunin'ina wavo in a manner inoprotecta mwana. Even vakazotopa iwo wakanzwana ninyaya wakanditaurira mazuva aya iwewe kuti mukoma kuti handina maziso here, zvinhu zvinooneka munyika umu, madziro ane nzeve, zvatopera. Inotofa yakadaro. Thank you so much, God. Then kuna mudhara uyu ndopandanichiti mukandipawo mukana wekumbomutaurira. Okay. Kuna mudhara uyu zvaari kuita Tell him. He is exasperating us. Yes, he is exasperating the son. And we should not be hypocrites, to borrow word rataurwa namufundisi remukati mebhaibheri.
either uri munhu wechechi or hausi munhu wechechi. Zvino ukafamba uchidai vana vanodzidza chii from you. Yeah. But thank you so much, Gono. Udoguru peta muswe. But Gono, since he's a good and regular standing church member, kana ari mukristu zvakanyanya, even baba vanogona kuti kune mwana wavo kuti paipe wakandiona pakabhaizika pa. Yeah, you can. Wakandiona Kutonungurana. Baba, because he has the authority yekutaura anything kumwana. Because baba vanodzidzisa mwana even kupfimba, even kugara nemudzimai, even zvinodiwa mukati member. Baba can do that. But mwana can't do it. Thank you so much. Solusi University. Thank you so much Samaita nevose vedare. Ini ndinofunga kuti baba kana vari mukristu chaiye kana vakaona zvakaitika zvavakaita ngavaende kune mwana vataurira nemwana mwanangu une zvawakaona paya I'm sorry. Indofunga kuti baba vanopinda denga but kana vakasadaroka denga rinogona kutadza kuva vanogona kutadza kuripinda. Ndo Matthew 7 verse ya 21 havasi vose vanoti ishe vachapinda mushe wekudenga. Guys. Ndo maonero angu. But ndoda kutiti kuna varume my fellow brothers. Varume gutsikanaiwo nemukadzi wenyu. Gutsikanai nemukadzi wenyu one iyeye. Zvekupinda izvi. Mwari unovenga chinhu chinonzi upombwe. Hebrews 13 verse ya 4 marriage is honorable and bad and defiled but God hates adultery. Mwari vanozvivenga. Ini ndinofunga kuti izvo zvamakaita baba nezvose varume makateerera zvamuri kuita izvi kuita girlfriend ka idhimoni usatani chaiwo iwowo. Ibvai kuna Satani mudzoke kuya kuna Mwari. Then kune vakomana double crossing is a training school for polygamy. Gutsikana one musikana wako one iye wawinaye and also flee from acts of sexual immorality according to 1 Corinthians chapter 6 verse 18 and 19. The issue of kissing, romancing, even premarital sex atizvitarisire izvozvo. So vakomana nevasikana vimbikai and many blessings will be showered upon you. Amen. Amen. Thank you so much, Doc, for that. Otherwise, baba wakasateerera tichavaendesa kuchi Victim. victim friendly. Ndira kutaura kune mukomana. Nyaya wakabura hombe nekuona ndo yawakaita. Zvino kana baba wachine waning'ina enda ikoko. Because we don't know what family yachakamira sei. Kana baba wasisina mukoma kana kuti muning'ina oenda kuna ana sekuru kuna ana tete. Iwewe you can't calculate wega. Wanzwa zvataurwa na pastor. Yo zvetiri kutaura panapa iwe ndo uchazogara pasi kuti zvandingaite panyaya iyi ndezvipi. Mazano wadini wawana. Ndodzokera kuna baba. Baba wako imhombwe. That's all I can say. Kana ari kuenda muchechi uchiti ari kuenda kuchechi munopinda message yenyu. Akatemptwawo imhombwe. Saka there is nothing you can do. Pray for him. Nemhombwe iyoyo. Maybe I don't know. Saka ndiri kuti haugoni kufesa baba wako. Asi zvamazuva ano if you have got the courage sekutaura kwezaitwa na Majirapashi vari wirawo kana uchigona kuwafesa do it but be ready for the consequences because vachakutaura kuti iwewe pakandiona ndakagara ipo paya ndiri kutoedza kuona kuti ndizvibatsire kuti maoko anonetsa. What do you say? Wakauya nethat angle you're stuck. So go through that. Hama dziripo dzacho dzinoimba nadzo. Go and talk to them and notice takasangana nani na baba wari pachimiro ichi. What wabvunza kuti are you able to talk to him? Okay, thank you. You can't impose kuti endai mutaura nawo. You can't. Thank you so much, Nyat. Yeah. And I think kuti muupenyuka there are certain unfortunate circumstances and situations. There's zvinhu zvatichaona zvisina ma-solutions. Mazuva ekupedzisira. Kune zvinhu zvatichasangana nazvo zvisina ma-solution. And
This is one of them. This could be as complex as that one of those. I think the ideal ndo yatsanangurwa. The ideal ndo yatsanangurwa. If I'm able to converse with my father and relate with him with my experience, okay, that's very ideal. But ruzhinji rwacho, if you have a father being confronted by your child, musikana kana mukomana, achikutaurira kuti mafambiro haasi right, uchiudzwa nemwana wako wekubereka, it takes a lot of humility to process that. Saka I think there are issues dzakafana idzodzo dzatsanangurwa naumba whom I agree with, pfungwa yekuti vana baba mnini vana baba mukuru, that's where they come in, where you can draw the circle as small as you can. Kana wafunga kuti it's really hateful to the extent that you want to remedy it. Then I don't kuti ndipose a very controversial statement. Ndiyambotaura before, but I will state it clearly. Novoya baba vangu na mai vangu handikwani. Pambedha wababa vangu na mai vangu ine handikwani. Zvinoitika ipapo kuwirirana kwavo nekusawirirana kwavo, whilst I may be privy kuti baba wambobuda mubedroom wakadididi, yes, it's awkward, but it has nothing to do with me. Handikwani ipapo semwana. The best I can do is kana ndikanga ndanzwa zvinhu zvakadaro, pane dzimwe nyaya dzatinofa wakangochengeta iwewe nekuti ndounodziziva, nedzimwe nyaya dzekuti hadzina benefit kufamba nadzo nekuti dzinogona kukonzera more damage. Correct. And each case inogona kusiyana from the other case. If your case is sekutaura kwaita gono, if the case says kuti baba is approachable and we can deal with it, maybe you can venture along those lines. If you feel kuti baba mukuru or baba mnini needs to come in and help, Correct. maybe pamwe you can venture along those lines. But if that small ring ikanga yatadza to remedy it, there are certain things that we have to die with in our hearts to protect the integrity of your father, to protect the integrity of your family, and also to protect your sanity where you are. Thank you. Thank you so much. Nyati vanogara kuna Mukonono, kune varuda kuvaona vapedzerane navo panumber 234 kumfakos. You have started something else. Yeah. But that is this is Unfortunately, I had to take a very hard side around it. I'm not condoning what is very right. Yes. I'm just saying that there are certain things in life that we just have to accept. Thank you so much for that. Yeah. Doc Mudzengi, tell us, munhu watogwa, Adventist home page, whatever. Heyo nyama Heyo inyaya ishi. Mubva mativharira. Ya inyaya yakaoma, but chandafarira ndechekuti ndanzwa kuti baba ava mukristu vanonamata, Right. and muchikristu mukuru anozviita muranda. Come on. Tatadza isu sevanhu. Baba vakadzika kubva kudenga vakazotsvaka Adamu kuti Adamu uripi? Vaifanira kuti ini ndichangogara pachigaro changu, Achanditsvaga. mwana akanganisa ndiye achauya kwandiri, but Mwari ndo vakatosiya chigaro chavo kuzotitsvaga. Jesu Kristu akatoinzana nababa akati aiwa zvokuinzana navo hazvina kunyanya kukosha, regai ndizvidurure ndidzike pasi. Saka akanganisira mumwe apa ndibaba, and Bible rinoti vana baba do not exasperate your children. And mukadzokera kuOld Testament inoisa pachena kuti ndiMwari vanoti ndinorova vana nokuda kwezvizve zvamadzibaba avo. Saka kana baba ava vachida kuti macases asaramba achiinda kuvana zvichirova mageneration nemageneration, ngavave ivo vanoita humble himself, vodzika pasi, voti mwana wangu
zvawakaona zviya hachisi chinhu chakanaka. Ndakakanganisa, I made a mistake, I sinned, I am sorry, I sinned against you, and I have exasperated you. Ndinotozwa kuti hauchazivi kuti woita sei nekuda kwezvinhu zvawakadini zvawakaona. Pane vana vazhinji vanoguma vapinda mumadrug nedzimwe tsika dzisina kunaka nemhaka yezvavanenge vataridzwa nevabereki vavo. Saka baba ava vakakundikana kuva baba chaivo chaivo. He was a male, so if he humbles himself and he can do that, I think it can actually help. But kana vakakonwa kudero, totiwo kumwana uyu, ramba uchinamatira baba vako kuti Mwari ndine situation iyi, handizivi kuti ndoita sei nayo, ndibetserei. Ramba uchiswedera padhuze nababa vako vade, usavataridza kutsamwa. Ramba uchivada, kana uchitogona kuvaita take him out, mongonodya. Usava iwe pamwe unogona kutanga nyaya iyi. Ivo kana iwe ukaswedera padhuze navo uchinamata kuna Mwari, Mwari nenzira yake vanogona kuita kuti nyaya iyi ibude. Pamwe ivo vakaiinitiata, then munochigona kuzotaura zvakanaka, but still respect him as your father, even though he is dead. Give him his space. Thank you so much, Doc. Tinoda kutenda zvakare nedare. Asi tisati tavhara, regai ndingoona something. Ndingoona ndimi statistics dzemuZimbabwe. Izvezvi handitika. Saka ndoda kungoona vanoti nyaya iyi udzamai kana zvaramba. Zero. Handitika. Ko vanoti ndimai vaonekwa nemwana uyu vaine boyfriend. Imimi ndimi ana baba wacho, mungada kuziva here? Waonekwa nechi? Nemwana? Kuti mwana ndiye aona mai. Kuti mwana ndiudze mai kuita wako mai. iwewe Nyati. Mwana wako ndiye aona. Acha usingaziva uzivi. Let another person reveal it. Not wemumba. All right. Thank you so much. Ndofunga mazvinzwira nekudzidza panyaya iyi. Mukomana uyu achanga achibetserekawo achionesana kuti tingaonesana sei panyaya yakadai so. Dare. Summit. Nyati. Gono. Nyati. Nasi wangojipisa. Mshenjero weduma. All right. Gono tinamatire. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka, muri kumusoro kudenga. Tinoda kutendai nehurukuro yatange tinayo masikati ano. Iri kuisa pachena kuti pane nyaya dzatinosangana nadzo mukati meupenyu hwedu dzatisina mhinduro yakati twasa mukati mendangariro kuti toidzibata sei. Asi imi Mwari hapana nyaya yamusina kunyora mukati meshoko renyu yamusingakwanisi kuhandla because yaitwa nemunhu. Nekuti ndimi musiki wemumwe neumwe wedu tiri mukati mepasi rino. Saka chibatsiraiwo mhuri iyi. Mukomana uyu paari kushushikana, mubatsirei kuti what route should he take. Batsirai baba ava kuti vasiye chitema vafambe nenzira inokufadzai imi Mwari. Toda kunamatira mhuri zhinji dzine zvimiro zvadzinosangana nazvo zvakadai zvekuti umwe wemhuri anotadza kuvimbika. Mwari wekudenga, bvisai mweya weruchiva pakati pevana venyu. Tive vakatendeka kwamuri, dzamara muchiuya muzita raJesu muponesi tonamata. Amen. Amen. God bless. Yeah, pakaipo.